Kwaiwai mabuja tauya nodzanyasi nhau zuva rochina mwedzi uno waGumiguru. Tiri kutanda nonyaya yadokerera iri kurwadza vazhinji kureketa nezvayo. Nyaya yematsotsi magororo aenda kopamba kuba wakapakata pfuti zvinotorwadza. Waenda koba kugoridhe ringa rakarema makirogiramu 10 ano mazana mapfumbamwe omagiremu. Pakatoita kunyangariwa chaipo. Pariba kuziva kuti zvii zviri kumboitika. Kwai goridhe ranga richibva kuHau mine richienda kuFidelity. Mabi angu zvikaramba zvakaita kudandi totoziva kuti South Africa iya inenge yazopindirawo muZimbabwe manje zvinenge zvaakurwadza. Hurumende yagoreketa kuburikidza nemakurukota ayo kuti iri kutoita izvezvi kuti pamuzinda wanoikana weZANU-PF woHirosi Eka paitiwe mamwe makuwa akawanda. Waagototi izvezvi pasara makuwa 35 basi. Saka wada kutoti aingidziwe nomamwe anopfuura 100 chaiwo. Wabi edu wanoziva kwavanoisa mari idi. Zvakatooma. Kanzuro yeguta reHarare kwai yagoreketa kuti vanhu vese vanodzimba nezvimwe zvinhu nomidziyo yakawanda vanofanira kuti vaise nzvimbo dzokutaira manyara dzosimbi. Rekai tigoona kuti zvichatedzerwa chete kana kuti paribe anozviteedzera izvozvi. Tinoramba takandoringa. Pokarepo dai wariwo watotanda kuita zvokutakura nomanyarayo nguva iripo wozotanda kuti vanhu vese itai mabhini akadari asi manyara havari kutakura. Kwai wakuru vari kusenza kumahofisi obazi rozvofundo yewapwere vari kuita kuenda kumba wakaita kuzadza homwe chaiko nomari yokuAmerica. Kwai mari idzo vari kugotsopuwa kana waenda panze paye wachitenderera vanenge vari kundopuwa makutukutu omari. Zvaita kurwadza chaiko kutoti wana murairidzi vari kutambirisiwa mari isingaerengei kana chinhu. Ipapa vanenge vatoita kusaya zvokuita. Rekai tigoone kuti zvinopera zvakadini, asi izvozvi zviri kuratidza kuti wahwadziwa faniwidi wana murairidziwo. Kwai muchinda uyu anga ari kuda kuti wamunangarwa wanziwo wakapinda pachigaro chokutonga ZANU-PF zvisiri pamutemo zvisiri izvo. yaSybeth Musengezi kwai nyaya yache yakandirwa kunze. Kwai yataihwa chaiko kumanyara chaiko nodare guru munyika muHarare. Unotoona kuti pakaita kunyangariwa. Ndaitozviziva hangu kuti paribe kana chibodzi chinobudika panhau iyi, asi rekai tirambe takandoringa. Wamapfumo waramba wachisimbisa nhau yavo yokuti vari kutoshira upenyu hwavo kuti vauye kunyika. Vari kufanira kuti waida kuti wauye koika munun'una wavo akapfa kuAmerica ikweyo. Ipapapa niki mangwana agoburika ari kureketa kuti ngawareka hawo gosha tinotovaisira kana nemapurisa nemasoja kana vachitoda kuti wachengeteke. Tinomuziva gandanga ndizvoba zvaanoda izvozvo. Ivo vanotozviziva kuti vanenge vatoda kugona womutsvinidzira. Zvino aiwa atoti zvoni ndiri kudaba kuuya ikweyo nenhau yache kuti ari kushira upenyu hwache. Kusaika kuri kuita mari yomapepa iyoyo mabhondiyo munyika medu muHarare kunyanya kuri kutonetsa vazhinji. Izvezvi kureketa kuno vanhu vachiri kuziva kuti chii chiri kumboitika. Ende anenge achitoda mabhondiyo ari kubva atoita kurohwa pasi petsoka kana ari kuda ekokeshi anenge atori nani. Wotoziva kuti pakaita kunyangariwa. Iyo nyika yacho inobva yaita mari idzo dzinosiyana kuti unotenga mari nomari. Apa uchitenga mari dzakasiyana siyana nomari dzakasiyana siyana. Mabi angu zvinova zvaita kupedza simba chaiko. Hino kuti zvinombotekaira sei ipapa. Kambani yomurohwa Diamonds iri kambani yoZim kwai yagoreketayo kuti yakapedza kuwaka pamwe pokuti wapinze napo madhaimondi ngoda dzawo. Ipapapa kwai pakagotora mari inoita mamiriyoni ekuAmerica 52 zvokutoti izvezvi yakukwanisa kuti iite kunanganidza matombo anorema matani 500 paawa ribodzi. Zvawo wabi edu apa waratidza kuita tusvino apa. Rekai tigoone kuti zvinosvika papi. Ekokeshi kureketa kuno yagoingidzira mari dzinofanira kuti
tohweno wanhu kusvikira pazviuru 350. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei izvozvi, asi tiri kutoziva hedu kuti kuribe kusvinuka zvinoramba zvindoenda zvichabenuka basi. Nyasi mari yomunyika yange iri kutenga dhora ribodzi rokuAmerica kana yasvika pamadhora 626 nomasendi 17, 626.18 pachirungu. Mari yagopuwa yange iri mamirioni anoita 10 chaiwo. Toramba tichiringira kuti waingidze mari idzi nokuti zviri kutaura kuti mariyo kana makambani esayensi imbopuwa kumashure kwaisvitsiwa kuma50 miriyoni kuya kureva kuti akapfika chere kana kuti zviri kutekera sei. Ticharamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Kusouth Africa dunhu rawo roGauteng kureketa kuno arikuita kugodhoma mwoto chaiwo wari muhovhoni yawo wegani. Zviri kuita kuhwadza kureketa kuno chaiko kwai kupisa kurubva kwasvika pamadhigiri anoita 37. Wotoziva kuti zvaita kunyangariwa. Dai ari munhu ukatoona munhu asvika padhigiri yakadari ari kupisa mwiri moziva kuti munogona kundonzi pfara pachiribe munhu ipapo. Pakaita kunyangariwa. Vanhu vari kundokurudzirwa kuti warambe wachimwa mvura yakawanditsa. Pokare mudunhu ribodzi roGauteng panyaza rusufi kwainde kuda kupinda kuita ndiye agere hunde yodunhu rimwe. David Makura ndiye akusiya atoreketa kuti aiwa achazvidaba nokuti akajiwa kamusangano wawo ANC wakaitiwa mwedzi 3-4 yapfuura. Pakaita kunyangariwa chaiko, asi rekai hedu tione kwazvinoperera. Guta roParis ragoti iro pachatambiwa mutambo wenyika dzopasi rese nhabvu kuKatar kwaiwa goreketayo kuti vanenge vachiburitsa mutambo iyi pazvivhitivhiti zvavo. Kwai izvozvi nyaya yekuti kwakaita vanhu vakapfa vakawanditsa mukuwakiwa kweidzo nhandaredzo. Pabodzi poono nyaya yekuseenzesa zvinhu zvinopinza mhepo inotonhorera mumanhandaremo. Saka ivo vari kuti izvo zvinoita kuti pasi rese rirambe richigodhoma, asi vari kukangamwa kuti ivo pachezvavo vari kutoseenzesawo magwenya ari magwenya chaiwo omharasha. Mabi angu idikanoti pangu kangomaka. Iyo nyika yoFrance kureketa kuno yagonyorera kubazi ronyika dzawo dzokuEurope reEuropean Commission kuti iro wagobate zvinhu dzimba nezvimwe zvakadando zviri zvevanhu wokuIran vari watongi kunyikayo. Rekai tigone kuti zvichakoneka chere. Kwai vari kunyanya kutsitsirira vanhu. Rekai tigone kuti zvinopera sei. Iko kuIran ko pokare kwaita vamwe wabvana vari kuita zvokuratidzira kuti vari kudaba zvokuramba vachirambidziwa kuita kurarama kwakafaranuka. Rekai tigone kuti zvinopera sei izvozvi. Mutambo ichangobva kutambiwa Bayern yakunda no 5-0 chaiko. Mukaona vachigwedza kudare mabi angu pakaita kunyangariwa. Hino kuti wakazosangana noManchester City zvichaita nasei ipapo. Maseri yawinawo nozvina kukabodzi. Rekai tigoramba takaringa pokare kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinenge chindokunyepai zvedu. Tiri ipapo muChiBuja kwanyasi. Rekai tizororere pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.